Makadi sister Bob. Makadi mwana. Tufara mwana wangu kuzokorekta kamudziyo wangu ndafonerwa nechikomana ichitaura kuti mudziyo wenyu wapera. Tinotenda. Saka ndauya for collect. Yes. Oh, Maiji, thank you very much for trusting in our brand. Yes. Thank you very much for the confidence in us. Sure. Mudziyo wenyu ndiwo iyi watakagadzirawo. Motikari yenyu. Mati? Ndiwo motikari yenyu. Ayi. Maki yacho aya ndiwaya. Haisiriyo. Iyi haisiriyo mota yangu. Aiwa, yangu hainaona kauve. Ndiyo iyi Maiji Limbe. Iyi mota yenyu. Mama ndiyo imota yamakasiya paye. Vanangu, ndimagadzira mota yekudai. Motornet. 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 This is wonderful. Thank you so much. Saka ameno nomukuru ono sei basa ratikaita pa mota yenyu. Ndangu handina chekutaura. Mota iyi hama dzangu dzese dzadzatokondema vachitotaura kuti chirasa mota iyi uri celebrity ufambe nechimoto chakadai. Nawo kudzosera mota yangu paunyowani mwanangu. Yeah, sure. Zvaitotirwadza uchiona muchifamba nemota yanga yasheka yaiti tikadhaiwa rikatitore restore. Yeah, sure, that was the process. But because you know this is the outcome. Ndomashandire nyaya mwanangu pano. Ndo basa redu chairo ndo ratinogona. Zvandinoda kunzwawo nechekuita neour service kuti our customer care, our team vai communicate here nemi zvakanaka. Mwanangu kubva musi wandasiya motikari pano ndomboziva kuti mota iyi ingapera within such few days. Vana vai communicate onai mama patavi stage yatavi inonzi Mr. Zulu. Vane customer care. Anditi. Kubvira kumanager wavo anonzi Babura. Unoona kuti nyika yino yeZimbabwe ikaita companies anobata customers semota aiwaka. Aiwa, tinotenda. Wonderful mwana. Motornet panel beaters is the best.